Glory be to Jesus. Regandiri pamusoro ekunembato chigaro wedu muvhangeri pamwe chete netimu yenyu yose evangelism. Toremekedza pai vimazvananai, toremekedza mufundisi wedu pamwe chete namai, pamwe chete nemadereka CM nevaparisibia. Tinoramba tinokuremekedzai chinoti Mwari vakubatsirei, vatibatsire kuti musangano uno ufambe zvakanaka. Haleluya. Ndoda kuti nditiro chinhu chakanaka sezvatakaita nezuro chekungova muchechi nanga. Hello. Chekungova mui. Thank you very much. Because muchechi akufanirwa manya uchichidzirwa wakarira. Saudzi ari pasi rizvanza chikisi. Amen. Ndakutenda mufundisi message yamataura kunesu. Ndakandoti ndakagara apa ndikati kwa mukuru vakasikireko kupedza. Haleluya. Amen. Ndati mukuru vakasikireko kupedza. Haleluya. Amen. Ndavangwa nenyaya yakanaka. Amen. Nyaya yekuti tinogona kutoiswerera 2 weeks tiiparidza iyo chete. Amen. Chechi yaMwari. Kungwara kunenge kupusa. Ende kupusa kunenge kungwara. Ende shuwa vhangeri ratinoparidza iri kunenge kusungaira. Asi kunesu vanotenda isimba. Ndipo pai patinoti kana wauya kuchechi kuno zvese zvavainazvo yudhiro unosiya pagedha. Wapinda muno toite kuda mudhara. Amen. Chechi yaMwari. Ungatotonesa maexamples akawanda ezvakaitika mushoko raMwari zvairatidza kupusa nedzimwe nguva but nepo iri simba ndaitirwa zvakanaka. Chechi tikanzwisisa ipapapo tapedze chinamato. Bhaibheri rinoti kuna Isaya, mafungiro enyu nemafungiro angu inoita akasiyana. Sekusiyana kwakaita pasi nedenga ndokusiyana kwakaita mifungo yedu. Muchifunga kuti Mwari vanoenda mhepo inosimba vanenge vakanyorovera. Muchifunga kuti vachaita deliverance koedza vanenge vakaita deliverance nezuro. Saka kuita kwaMwari iri kundinzwira chechi yako. Upenyu hwechikristu kunenge kupusa. Ende isu simba redu riri kutosungaira imomo. Ndine vanhu here vanapa. Ende dai zvakaya zviri obvious dai munhu wese anazvo. But zvinotowadzwa mukupusa imomo kuti tiite vashoma vanozvinzwisisa. Iri kundinzwira chechi yako. Iri kundinzwira chechi yako. Imbomberera Jesu maoko. Ndavakomana ava vamaverekesa mufundisi vandivhundutsa. Vanotya chitunha kusvika palevel iyo. Ende iyo vari kuti haumuke. Unonyema kuti unomuka. But afa vanotuma red barretta. Usajairira Jesu watakatenda. Vanomuziva zvivindi zvavo. But they know him very well. Kuti iye can do the unthinkable. Ndine chechi here vanapa. Ndine chechi here vanapa. Chaanondivhundutsa mufundisi Jesu achiintroducwa kunyika. Anozvarwa kakarusva uko kacheche. Kachitori nemapambasi. But kane mapamba kune vasharuka vakuru vane mari dzavo. Goridhe. Vakafamba rwendo rwemakilomita nemamiles. Vachidziburuka nezvati kunoona mambo. Mambo achine rukuvhute zvanzi mambo. Chinondinakidza vazive kumabvazuva anosvika nepamba pamambo Herodi. Unoziva rikuda kurasisa kunoita mweya yechina. Vanopfudza nepamambo Herodi. Mambo Herodi wabuda. Vafanira kuramba vakashinga kuti kutsvaga mambo. Chero muri kutiwa zvazi kuna mambo makagara iri pati zvapera izvi. Kune mufana zvavo. Vachizosvika paari ndo pakandivhundutsa. Bhaibheri rangu mukarivereka reshona ndinorida chaizvo. Rinoti vakasvika wanikwe mwana naamai. Kwete mwana amai vane mwana. Wakasvika pawanike mwana
yeye Jesu ndianga akatochengeta mari yeiko. Ende vaziva kumabvazuva achisvikapo vakasvika kune munhu mukuru mai Maria varipo vane karusvava vakanzvenga munhu ane 70 years vakanonamata kane 2 days. By order vaifana kunamata mukuru. Ameno kuti vamwe vangu vaya vakapanzvenga sei papa kuti vanobva vanamata iye but vamwe vakatomuzvenga uchinamata kachichi kaanga akabata. Ndo masvikiro akaita munyika nekuenda kwese vanotumira brigade yese navarume rambai makabata ipapa nokuti anogona kungoita zvese saka vakomana kuti musarare ende tinoda vanhu vakatrenwa hai level squad yekuti hakuna zvinoitika varume vakati titembei president habude tiri panapa but muriziva kubvunza kuti zvakazodii muchaiona takunoedza mangwanani ipapa takupinda mubhiro tichiona musina munhu. Ndine chechi zvino nhasi Mwari vatimanikidzwa kuti titaure nyaya tinotaura panapa masikati anoda kuti tinyatsobatsirana takateva zvedu takadzikamira chechi takadzikamira Mwari tichifamba zvishoma nezvishoma. Ndaverekesa nyaya inozikanwa, nyaya yakajairika, nyaya yemunhu akamuka makuseni asi udzari pasaidi nekuti hanzi ndine nyaya ndine nyaya baba. Jesu paakauya kingdom yake yainetsa kunzwisisa. Mukabvunza maticha ari paana anoziva kuti if you are teaching zvinhu zvaunoita nemifananidzo zvinokasika kubatika. Ndaukaisa kumufananidzo mwana haanonoke kuzifunga muexam, anofunga example yakapiwa zvoti zvakanga zvakafananidzwa nekuti. Saka kingdom yaMwari kuiparidza yese ingasinyatsoparidzika yese. Saka Jesu pano nepapa aikanda mifananidzo kuti umambo hwaMwari hwakafananidzwa ne, umambo hwaMwari hwakafananidzwa ne, umambo hwaMwari hwakafananidzwa ne, ndo patazoverengesa nhasi. Zvikanzi umambo hwaMwari hwakafananidzwa ne mumwe muridzi wemunda akamuka na6 ita kuti 6 ita kuti 6 akamuka na6 sokoroko ndokubva aenda parodi nobva asvika zvikanzi mazambiringa angu aiti ndiri kudawo vanhu vangave kunotemha mazambiringa and the kingdom of God yatimutaura ichechi upenyu hwechinamata. Ndiri kuda vanhu vanotemha mizambiringa asi ndokupai dhinari ita kuti dhinari ita kuti dhinari vanhu vatiri pana tira mabasa tipei munhu waMwari tipei zvangange munda ndioyu sa ndobva vatanga kusakura vachisakura ndoda kufamba nemibhijana mbijana ndobva vanatandi vanofunga kuti iri kufamba mbijana kana kuti handizive zvaakafunga ndokudzokera futi parodi na 9 o'clock ita kuti 9 ita kuti 9 achisvika na9 zikanzi right vakomana muri kuiteiko parodi kanzi ava takangomira zvedu vatatokuirai kanzi uyai ndinoda kuti musakure. Vakomana ndobva vauya na 9 o'clock vajoina vakomana pinda nenguwai na 6 vatanga kusakura basa rokufamba. Kana nditi muridzi wemunda aishaya zvokuita handisi 12 o'clock basa buda futi. Mwari wedu upenzi kune vasingatende asi kune su vanotenda isimba. 12 o'clock achibuda zvikanzi muri kuitei kanzi hatina zvokuita mukuru hatina hanzi alright kune kabasa. Va12 ndokubva vauya ndo vatanga kuti kusakura pamwe chete neva9 pamwe chete neva6 famba ine ndima vari kudini kufamba ndagara futi hamuridzi wemunda uyu usadzerere Mwari munhu waMwari. 5 o'clock munda uchichaiswa na 6 hanzi kandiende futi parodi badzaenda parodi zvikanzi vakomana muri kuitei zvikanzi takangogara zvedu zvikanzi kune kabasa uyai kabasa. Vakomana ndobva vadzoka pabasa wasvika wajoina sakure awa richingokwana 6 zvikanzi bhero bhararira ngende tachaisi. Ngatigombera Jesu mawo. Zvikanzi basa rapera zvanzoraita zvikanzi uyai kupei
ndova ndafambira nasi ondobva wagara zvikanzi nemuridzi wemunda raita komana pamuri kubhadhara maforomani tanga ine mapedzisira kuuya muvape muchivapa nemaviriro avaita right vasaikokuro vati tiri pano ndobva vaenda zvikanzi piwai mari dzenyu ndobvanzi dinari kanzi chiendai apa pa6 manje vari kukwenya mhino kuti vakomana va5 okuro kana vapiwa dinari va5 kana vapiwa dinari kuisuwa tangaro zvichangotanga hamira uko nenhasi ndikatitekise kuna vanhu vari kumba kuti vakiliye kabaki ndotenga mota ndichite nhasi vatiri ndokuudzwa bvonzi dinari watikori kudokuudzwa bvonzi dinari unisunungurwa nemunhiki kutanga nemakanoita muitiro uyu vanai ndobvonzi kuti dinari havasisa katireka tione musharuka oda kuita seiva hanzi vasikisa koroko havasikisa kuti vazoita zvazvibata mari vachinzi dinari kanzi haamwari ka hanzi haamuridzi wemundaka aiwa kunodaro soro une kuzivawo ungatifananidze nenenenene ndobva vazopindira zvakapinga hanzi aiwaka pamakauya kubasa ndida kukuudza here kuti ndichakupai dinari kanzi he uyezve ini ndinoita yandinoda nemari yangu uyezve ndinoita yandinoda nemunda wangu. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Irunizwa chechana. Amen. Irunizwa chechana. Masikata ano ndafambira musoro shoko mudikidiki. Mwari ndobva ndaitoonaro nako. Kati asi mwari ndinowa meno zvakaitwa muridzi wemunda. Imbondibatsirai because muridzi wemunda wakati ndikusapota vanhu va6 o'clock. Yanzo vati chini ati andinombosapota va6 o'clock. Imimi Jesu one munhu abva kuseni achirima. Zvikanzi ndatounza example yekuti munzwisise chechi. Mati mwari kanzi ndati munzwisise chechi ndosaka ndaunza example iyoyo. Ndikati batsirai. Zvikanzi jasi ndoba ndafambira kwasabata abva ona kuya kuchechi. Mumunda wangu uyu haubhadhari nemaawa ashanda, unobhadhara neukama nemuridzi wemunda. Vaiwe zvangu zvikanzi munda uyu unonzi Chinamata haubhadharwa nemakore anyamako, but unobhadharwa neukama hwawakagadzira nemuridzi wemunda. Tiparidzire bhaibheri panapa. Patakauya kuchechi hatina kuuya kunorebesa fizi. Patakauya kuchechi hatina kuuya kunorebesa mazuva. Kuti nini ndofanira kufitwa nemunana. Ndakabva nechechi Chipinge. Ndikapinda nayo paMbare. Ichiri St. Paul. Ndikaenda nayo kuJoburg. Ndikaenda ndikataka Cape Town. I deserve a blessing. Izvozvo zvemakore hazvina basa. Nditerere ndakamira munzvimbo tsvene. Chinokosha ukama hwawagadzira nemuridzi wemunda panguva yawauya. Iri kundinzwa Hebroni. Chinamato hachiitwe kuti ndinobhadharwa nekuti ndakasevha nguva yakareba. But nguva yawauya ukama hwawagadzira nemuridzi wemunda. Saka ukauya kuno kuchechi hauna kuuya kunorebesa CV. Wafambira muridzi wemunda. Gomari vakusati zvakainga muridzi wemunda. Aiwa mutokonye futi zvakainga muridzi wemunda. Meno zvandiri kutokozwa nhasi masikati anaya. Unoziva kuti unogona kunge usiri kufira comfortable. Wakatanga kuuya kuchechi last week. But let me tell you muridzi wemunda zvaanoita. Akauya last year
akayetenezako akayelasiteketi neuya nhasi tinopiwa zvakafanana taika ukama nemurizi wemunda. Saka pandinouya kuchechi handifambe kuda kuziva kuti ndane makore mangani, pandinoziva kuti ndakafambira murizi wemunda. Ende kana tiri pachechi pana murizi wemunda ndi Jesu. Chechi haisi yePPR, chechi haisi yeCM, chechi haisi yemufundisi, chechi haisi yemuvhangeri, chechi haisi yegosa, chechi ndeyemurizi wemunda. Saka ndakauya pano ndakafambira murizi wemunda. Ukandinzwa ndiri pano ndinoti ndinotenda kuna Mwari Baba, handingotende kuna section leader, handingotende kuna president wechibhuwi weyuthi, ndinotenda kuna Rukwazano Sheya, ndinotenda kuna Mwari Baba. Ameno wewe unoda kuya uchitsvaka zvekutsvaka, takafambira murizi wemunda. Saka ukanamu don't worry, nyakauya na 6 o'clock vakatanga kutsakura zvekupindura, siyana navo. Havana vanobhadharawo, havana peya vanobhadharawo, anobhadhara ndiye watakafambira. Kune vanhu vanodzokera kumba vachiti ndakanonyewa paHebron. Don't worry, vari vashandi vofutiwa, vakatomirirawo pei futiwa. Zvange iwe pano wakambotara tunyaya ndanguhakira tunyaya mukuru wangu. Hanzi umwe akarohwa achibva kubhawa, ndobva arwa nematsotsi hefu, ndobva adzokera kumba, ndobva anorara mangona kuseni, ndobva abata mazana anorohwa hwani. Chezi baba mwana kwamakarohwa zvikanza ndarohwa naKeshiya, akarohwa nematsotsi vachibhawa naKeshiya vasati vanondorohwa. Ukaona wenyewa wakarohwa, hauna kurohwa naJesu, hauna kunyewa naJesu, hauna kutadza kumhoreswa naJesu, wakafambira murizi wemunda. Tanatana vanoti pandakauya muda kundiona, takatatoiwa mufunde, makazokanganisa sangano, makakakana kuti kwazisa, makakakana kuti pape kugara. Geta away, takafambira murizi wemunda. Takafambira murizi wemunda. Ini kana ndouya, vamwe veso munongoitawo zvamunoita, pandakafambira mudhara wangu murizi wemunda. Ndakukupedza sera chese takagarira pei. Takagarira chi? Pei kubva kunani? Murizi wemunda. Saka kana tichidika tiri kuita entertainment ukatitsura kufadza chechi, kufadza murizi wemunda. Ukaona ndichiparidza panapa, handidi kufadza iwe, kufadza murizi wemunda. Ukaona vachitora mazvivhitivhiti izvi, vanofanira kuziva kuti kufadzani murizi wemunda. Maimufundisi, hamusani mamboona Rukwazano rokuti rukaya vasangana runoda kumeka shoti muri uone kuti rwauya. Anofamba nekazvo, maimufundisi, mamusana undiona ndakandiri pano kubva akuseni kupa CV, pa-CV profile, kuti just in case pakuzofamba kwemazita. Amen chechi yangu. Wamukungwesa mufundisi abusuku wadaba. Kuda kumakisa register. Tauya mufundisi, tauya kababuli ndisi tutauya, tauya. Aiwe. Tafambira murizi wemunda. Nasi kuda chechi inonzi Hebron. Inoti tinoita decision paisa pano. Kuda kuti kana toya kuchechi tikufambira murizi wemunda. Yakana topuwa pei. Achipiwe namuvhangeri Maguma, unopiwa nemuridzi wemunda. Isi tatofambirawo muridzi wemunda. Can I go deeper? Munoziva kuti chechi yakafanana nechikoro. Idoti chikoro. Zvatiri pano ndingati tiri pachikoro. Chikoro chemweya. Ukaya kwedu kuZimbabwe kunge kusiri kwenyu ndikati kwedu. Kuna zvikoro. Tese patakauya kuchechi kunoti tinotenda kuna Jesu, takapinda pachikoro, pasikuru. Kana tiri kuita O-level tese takapinda pai, but tinosiyana ma-levels nema-grades, but tese tiri pachi. And tinofanira kuti anotipandidzira nekutidzidzisa kuti patinouya pachikoro takauya kunonyora zimusechi.
tafambira zimuseki but isusu sechikoro seprimary school kana sesecondary kuti tikwanise kumanija chikoro tinozodawo head boy prefect class monitor chataisira head boy head girl prefect class monitor kuti chikoro chikwanise kumanijeka but maprefect anoda futi kuparidzirwa kunzi prefect hakusi kupasa zimuseki hakusi kupasa zimuseki zimuseki painouya ndafana mari dzavo dzaakuuyaka ndikafunga tane kakanyonzi headboy maguma 4 aiwa inongonzi tasfa maguma ndinechenjere panapa pakupera kweupenyu zvekuti mufundisi zvekuti bishopu zvekuti maguma mubvangeri tese tikutofambirawo zimuseki kuti zvigaro zvatakapiwa naMwari kuti tione kumanija chikoro chemweya kupiwa CM kuti tibatsire muite section leader wane maiwe anobva simudza wakafambira zimuseki verenga chikoro chemweya namata munhu wese namata ndakakupedzisira tese tinongogara zama rakafanana maprefect apiwa maanza baiwa tese maanza pakafanana ende kana zimuseki yosikilodwa vane maore vhenda kunyasina ende hapana chinonyadzisama ivi sekuzoona headboy akafoira saka ini kana ndonamata semubvangeri ndoti Mwari ndibatsire ndamari dzavo dzamunhu anotoenda kuzikanwa nevanhu vese amene kana ndiri vanhu panapa if you're a child of God, you're an ambassador. Kuhotela kwa kushanda kwa you're an ambassador. Pakambani ya kushanda you're an ambassador. Pachikoro kwa kushanda kwa you're an ambassador. Ukafaila unamakisa chikoro. Endo nozere utukupasa. Kwa headboy kuchikoro kwa hii. Akusikupara chikoro. Watu mambo wanzo. Pedro haesangane 10 days. Ayo zigama iyo ne manga. Iyo ne manga. Kwani kucheshi tinafundiswa kuti vanoparidzwa ende ukanamata so mira iyo revo ya iyo ne manga. Iyo ne manga. Auite homework. Auye kumarevival, auende kumunamato, auende kuchini kunoita vamwe, hakuna zvaunoita wakafambirani. Kuda kunyora zamarani. Iti patitori pano patikutoverengawo, tine silabhasi yedu tinotofamba nayo. Tingasiyana magrade asi tese tiri pachikoro. Ndakatoti ndiri muenzi, handina vandinyatsoziti kungorova nekutoenda zvangu. Ndondowana nesu tinenadzokera takatoma medu mari tiJesu imomo asi nhasi nditeerere takafambira muridzi wemunda. My God. Pakupuwa pay yacho iri kufananidzwa. But chikuita kuti ifananidzwe tese tauya tikagadzira ukama nemuridzi wemunda. Can I show you something? Can I show you something? Yes. Can I show you something? Yes. Munozero tiri pachikoro yatimbovatendera pachikoro ipa pamba kundiitira zvakanaka. Inini amai ndinoticha maths. But ndofana kuziva kuti kune anoticha Shona. And maths haisi Shona. Ini yangu imaths yavo iri Shona. Hakuna anoticha maths baticha Shona, baticha chirungu, baticha metaweka, baticha futu, baticha fashion. Munhu unogara muarea yako. Akaona kuti chichi zvinogona. Aiwe. Ndakatirowa zvedu bhangeri pakapa panapa. Ndakatirowa zvedu. Ende unosera kuti kune vanhu vanoda kuimba vasingagoni. Hazvina kuti ukasaimba hausi munamati. Munozanda togona kuimba so havatombodipo time. Aiwe. Zvinhu zvine mazera. Zvoto zvine mazera.
ende baba mufundisi munhu wese angogona kuti amene akutoda kuparidza. Tipe nguwa. Unoidini? Zvekuparidza zvine vane vazvo. Kwatibva mutira kufumura chiparidzi mimi. Ayazana. Anzi Mwari anoshandisa munhu wese, asi ndachazosiyana bhanyangura. Anzi Mwari anoshandisa munhu wese. Indo chinyebeo. Unosera kuti munguva yaMozisi pakaita mufundisi wani anonzi Mose. Hakuna makauya ende hakuna makaparidza kuti aingowe Mose, Sunday Mose, next week Mose, next week Mose, next week Mose, then Mose. Vana Aroni varipo. Apana pataka muzana runo chichipewo chimundi. Zvoto zvine mazera. Nasi chechi ndoyozosiyana ikadzeni. Enonoparazeka tinamade tinoprofita timwatipeki Hebron tise maoko medu. Iri kundinzwa ndichechana. Reka ndibva ndakubatsira ndibva ndakudzidzisa. Chiparidzi chatakadedzwa naMwari chinomufundisi chine problem one. Munhu wese anofunga kuti anochigona. Ende munhu wese anofunga kuti Mwari akachishandisa munhu wese. Anobva achishandisa munhu wese mukuparidza. Alright. Kana Mwari achishandisa munhu wese reka ndikorect. Imi amai mimi. Toti Mwari anoshandisa munhu wese. Andiri God is able. With God all things are possible. Fire by thunder. By what? Ko. Madi kuenda kwa dhokota. Monotanga kunorerutsa kiu ya dhokota. Motanga kubayawo muchibva nekuku. Aiwa Mwari anoshandisa munhu wese. Mwari anoshandisa munhu wese. Koinda kuzodherera microphone. Kuti ndere kunogona. Nekushandiswa naMwari asungu. Munozvininipisa. Havasati vaye vakamirira. Kuno ndokati tipe tinozvigona Jehovha ndiye Mwari. Hakuda panzewe. Rega tirove isusu, rega tirove. Ndochatakadaidzirwa izvi. Siyo pedu tirove. Tiri kuti Jehovha yangu. Indo muchida kungoti chedu chokuparidza ndochamunonyatsonzwa kuti munoshandiswa. Unoziva kuti hurumende yenyika yepasi yakatozviona kuti haugone kutungamira kunyika wakanyima izvo negroup leader kuri kunyika nyika chakatozviona kuti hauite group leader waya kunotipeiwa mutipowa. The devil is a liar. Ukaziva papa huna problem. Ini ndokozoti zvangu manhamba nemaseti ukakopedza izvo kuenglish enda kune vanozvigona. Munosati pane vhangeri raJesu rakandibvundutsa mufundisi. Jesu akati John auya zvikanzira Jesu vanhu vese vakazvarwa nemukadzi hapana akaita saJohn. Jesu achiapurisheta kuti John ane zvaanogona kundikunda. Jesu akazvarwa nemukadzi but Jesu ari kuti kune vese hakuna akaita saJohn. Ende John wachochimudzwa achitaura ari kuno anoti vadikani uyu ari kuuya uyu handigoni kusunungura kana tambo. Vandoramerekedzana muchinhu zvavanogona. Ministry inoramba ichikura because you appreciate zvinogona umwe. Wagara pasi woti ndidzidzisewo. Ndidzidzisewo. Ini vakandikuti ndisatanga kuparidza zvekufamba muchingoti dedza. Ndiri pachechi pangu ndakagara pasi mukaza Jehovha mandidaidza. But zvamandidaidza hausati pane kudzinudzwa kuzodzana kuvhangeri. But you won't be ready for the task. Unoda go through a process. Ukatenda ukadhasa zvinoti mangwana watobata microphone. Can I show you something? Paulo anakuparidzirwa vhangeri namuvhangeri maguma. Paulo akaparidzirwa naJesu mbune direct. Zvanzitenda uko. But Bible not actually name nzvimbo for 3 years asati atanga kuparidza. But asangana naMwari direct akagona apprenticeship yekukura. Amen. For 3 years. Kwakuzodzoka achiparidza. Unoziva Jesu
dzake anoti I'm calling you to become fishers of men. I want to make you. Haana kuti you are now. Chirungu chacho kaichi. Shazia Jesu wewe komana. I will make you. Yeah. Ibaba nganditaurisa kudindira samkana. Munazati Jesu achuya. Kuna vanhu vanoda kushandira Mwari chaizvo. Ndinoda kusenda gadzirisa vandirudzokera. Ushandira Mwari uchiziva kuti unofanira kuzoshandira Mwari. Mwari vachiuya mufundisi ndakavhunduka. Jesu ari kuuya vakuda kuona vanhu handiti kuti vavabatsire. Ndaifunga kuti Jesu aifanira kuzouya kutora marovha. Marovha asina zvokuita. Ndamunguva yemangoro nebhoizi rakasina zvokuita. But Jesu akataura kuti munhu asitorina zvokuita haatoshandike naye. Nhasi zvavo vano vatenkwani. Vanazo vatibatsira. Jesu akatoenda kune vanhu vane mabasa avo. Vaitaura hove kudhara. Akatava kuzovabatsira kudai sevagara vanoshanda. Pananomira unangopiwa muno. Ndipeiwo, ndichengetewo, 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 ndichengetewo. Uye kuno imboshanda. Imboshanda. Kunzauko imboshanda. Mwari ashandise munhu asiri kutoshanda kare. Vadzidzi vadaidzwa ivi munosangana vana meti vakati magavheni ake enyika vachichinja mariso zvakuziva nditere iwe nditere iwe kune sakadaidzwa naMwari hakuna anga asina zvokuita. Anaruka anga ari madhokota. Saka ukaona mweya wetsvina wakunyima zvokuita unenge watokunyima futi nekudaidza. Dai ramisana nakwekani. Darame satana boikana. Ida kuti chikoro chemweya. Ida kuti chikoro chemweya. Ida kuti chikoro chemweya. Takafambira muridzi wemunda. Ende tiri muridzi wemunda mungamire mudengi rake. Ndachitaura namwe mufundisi ndichati inini mukandinzwa ndichimba one day. Ibe mazazi dzangu dzatacha. Dzangu dzine dzadamuka adhanozviziyawo. Ndakatozvigamuchira. Ndikatozvizwisisa chaizvo. Zvondikona mwachimera chikoda kumanga izini zvibati handizvigoni. Ende vanoimba rega vadini? Vaimbe. Izitipe icho chichi. Amen chechana. Ibi ndikatiparidza ombodzwa ndaisa somu pakati. Chipo chandakatombonzoti handitori nawo. Ndikatozvigamuchira nekutozvibatsira kuti jasigamuchira. Ichabuda ichi. Unozona manje wafosekedza manje. Wozoti munobva nopressure. Ndinoshandiswa ini kuZimbabwe ndatori muparidzi nini. Ndakaparidza kuwanda just that people they don't know me. Chimupa ikai. Right, Matthew 25 ndo yanoda. Ndo yatakajaira. Anotora zvekuparidza zvekujaira. Vane gumi. Alright, hande kufewa ya mining Matthew 25 ndo ya. Vane gumi. Hande kukitchen party wa Matthew 25. Vane gumi. Hande kuthokoza Matthew 25. Kuda panze. Kana wewe kuchinama ndochibvato namata. Ibvato werenga Bible racho. Kuti kana wamira wewe nezvinyowani. Yakana kutuza zvatinoziva. Lasi tukusenda kudirisa mamaparidzi vaende kumba vanofunga futi. Vausatoka munzwa reda azomira majochiti ndabirwa. Ameno zvaraita ndabirwa. Vanamai ndovanodendakidza manje anenge akadane mharidzo yake yanenge akasaka pepa so. Anenge akasaka pepa mufundisi akasaka bhaibheri akavhara so. Ovazi mharidzo yangu iyoyi. Ya, mwana ngaangogume bhaibheri. Iyi mharidzo yangu. Mharidzo yangu nani. Chine katitsvake newe zvokuitika aya mharidzo yangu manje iri kuna ai pane mamwe mharidzo yangu. Wote vanhu tounganira mharidzo inoita kuteya kudaiso.
Saka Mwari ngatibatsire tigare muleni yedu yatinoziva. Munoziva kuti chakaita kuti Messi agone bhora kudarika vamwe vese chii. Akangoziva kuti chikoro hachisi changu. Vanoti kuveza asisi vamwe. Vanoziva kuti rangu ibhora. Saka kusena anokumbuka akangoribata oenda kuground. Achiti naenda kubasa. Otanga kurikika. Kwadoko obvadzuka kumama. Anofuti kuseni obvaisa bhora. Haatambe tennis ba. Anoziva zvaakafambira. And it becomes effective in his area. Manje kuna anoita Messi obvaita Federer wetennis, obvaita anozanisa chitendeko wecricket, obvaita webasketball. Zvese anoda. Tinavo anatakuwa akapinda muchechi. Akaenda pagedhi obvaita defense, obvaita mid, obvaita attack, orwa penalty. Even kuti muri ikoko kune vacho ana baba vanoziva zvese. Anobva pakuziva kuti kwedu kuZimbabwe kune chingwa chinonzi proton. Anobvira pakunoziva kuti proton ine 19 mapiece, globulus ine 20, beta ine 17. Amen ho. Amen ho. Amen ho. Amen ho. Vadikati tikaziva area yedu hatite problem. Even chinamato pano chinonakidza. Ndichazofambira hangu rimwe zuva iwacho nezvipo madadiro avo. Senge vekuimba ivavo. Anenge achitotoziva kuti ndiye anogona onzi imba yakoti. Tomutangisa so. Imbai. Tomutangisa anenge asomera kuti hamutandi ndiwo. Onzi mozopa maika uzoke ndoimba kapi. Chinipai kakarboka chinipai. Ndipei kakarboka. All right. Kana uri muimba ufana kumirira kupuwa nguva. Pamwe nzimba watenga ndoeria yako. Isikangoda kaitaka mukana ndobva ndatoreverati. Vanhu vakaungana mutireni kutoparidza ati. Wai vanhu vatoungana. Zvakuma munyama vakabva dini. Abva asvika. Munoziva kuti David anga akadaidzirwa kuburwa ari mama. Pakasvika pana Goriati. Achiona pane hondo. Haana munhu akamupa time. Akaziva kuti panapa hero haichashanda. Zviri mandiri zvakutondituma. Kandomborova fesu. Vanzai wakaniwa usatosipiswa usati wazvanayo. Zvakugwinyiswa zvo. Ini ndine mamhepo angu. Kanzi ndipe moni. Kwamuchiro. Are you hearing me, church? Are you hearing me, church? Problem yedu takafunza kuti calling kuita zvinhu zvinooneka straight. Even kusadheko kudai so, kuri calling iyoyi. Ipapa mukanditi maguma mukira kusemise dheko ine. Ndinobvera kuisa mukashatu zvaita sei. Maoko abata acho hasiri vanofanira kubata ipapa. Can I show you something? Mufundisi wanabata munamato achivhura ndikatoka kuprofita. Zvanzi. Na David na Goria na David na Saul. Saul akabatwa nemanhe. Mambo kwanza. Mambo chimbata. Varanda vatobvati mamhepo ari panapa. Akuda kuti David auyaridze gitari. Aiwa varanda ngomira. Matichi David ngawe aridze gitari. Ndofunza mubvunza kuti gitari riripo. Maoko munawo inoridza muyaute sei. But vane chikoro chavakaenda kuti nyaya haisi pagitari. But aridza shi. Mbane maoko anendesa dhimoni. Nemaoko. Haasi kone maoko chete but maoko pamakazodzo. Daidza David ndondido para. David ndiyaboni leso dhimoni kwakuenda. Are you getting church? Are you getting church? Uzari pasari kuti ndine zvandinogona une zvakugona. Takafambirani dhokota
wodzokera kumba kunga wakafambira iyi takafambira chiremba anonzi Jesu Kristu. Saka ndona ndiri pachipatara hakusi kuda iwewe, ndiri kuda wani dhokota iwe ndinototigarisana mukiu tichifambirani muridzi wemunda, muridzi wemunda. Ende unosarweka ndikanakuza chokwadi chinonyatsotirwadza vichani munhu wese murwere, tinonosiyana zvatinorwara nazvo. Ende wakagara naye murwere akatosiyana newe, ende zvirwere zvacho zvinosiyana, zvimwe zvinoda operation, zvimwe zvinoda kumbochengetwa kuhospital, zvimwe zvinonzi mai muri kudzimba, zvimwe zvinonzi ai munoenda munhu kutame muchitomwa hei mapirisi, zvirwere zvinosiyana. Saka ino ukandoa chipanza kudai ndine zvandinotorwarawo nazvo. Amen, chechi ya Jesu. Amen, chechi ya Jesu. Vangani nhasi kuti Jehovha ndibatsire ndifambire muridzi wemunda anonzi Jesu Kristu, ndifambire mudhokota anonzi Jesus Christ. So when we are called to this ministry, takadaidzwa kufambirani dhokota. Saka uchizoti kana uda kuparidza manje unonyegira kuparidza dzimwe nyaya uchiti anozonditi chii manje, hatina kufadza iwo isu, takatofadza muridzi wemunda. Ini muridzi wemunda akafara ndiye achandipa pei pakupedzisira. Vangana kunditi ndoda ordinary pakupera kwegore, ndoda ordinary pakupera kweupenyu, kuti kana upenyu hwafamba ndofanira kubata ordinary. Ndakawanda ndakabatwa nemuridzi wemunda. Ita kuti ukama, ita kuti ukama, ita kuti ukama, ita kuti ukama. Unoziva kuti patikai kuchechi takainogadzira ukama naJesu. Hello? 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 Ende haugone kuwana zvikwaJesu usina ukama naJesu. Ora ndikubatsire zvaunonzwisisa. DS TV haugone kuriona usina ukama naro. Kuti handine TV ke? Itai on by fire, by God, with God, all things are possible. Zikama itai ukama naro, ende munoteka dhigodha rekukambani kwavo, vachakudza kuti kunoda kubviswa subscription inonzi access. Kuti tizive kuti tichiri muukama mune muchiteererawo chegumi chenyu. Cheche. Saka ugone kuona DS nekuti wakatenga dhekodha, nekuti uri muchechi wakanyorwa mubhuku, unoonawo zvinoenda neaccess yauri kusubscribe. Saka ukaita ukama neDS, watenga dhekodha, ndinotenda kuna Mwari Baba waumwe wedu ndakufamba newe, but pane zvaakubuda paTV zvakuenderana neukama huri kugadzira neDS. Pana vanogadzira access wetuma katuni nene munombona izvozvo. Even mulife mako zvikatuni zvichi. But kana wada kuti your game ive up, usimudze subscription, you increase your level of connection, you release a level of revelation, kuti sita kugona kusimudza malevel. Ende unosara kuti vasimudza level kapinda mapremium. Tichiona TV ndiri munext mwacho uri munext mako, indiri munext mako muno, woita TV yako ndoita namuona, unozoti chiti go yoti ya ndotirangoa woti lipiro ndotibhona kuti harisukudoni package. Depends on where you are from. We shall come on and it depends. Right? What do you mean? This one package. Package relationship. We shall come on to that door. What did the testimony to the years? There's a drama for this machete. Consent here, take a million test. Mufangari TM Gotia and the Easter Tango Testament Makumacho. Why you want to want your package? I say your package. I want to increase my love of connection. I want to increase my love of connection like Jesus. You know, possible some standards.
ende TS yakatodzidza kuti munhu wese apiwe zvakafanana ndava nenongofuna nofukidzira zvakachipa ende chinondinakidza manje ngoti zvinoita ndozvodai so bhora ratinetaona isusu live kuno wanogona kuzoripiwa gore rinouya radirect vaudza vapeiwo wakuonawo zvakaitika ndopanozorotonozoita mota wakachembere usaona utadzama indiketa nene wakupiwawo ragoha kare vamwe rakagoha chinomuona vamwe rakagoha chine mabasiso chine ndinechenjere panapa ndinechenjere panapa ndinechenjere panapa unofanira kupiwa murume neeji yako chaiyo unofanira kupiwa mukadzi neeji yako chaiyo haikana kuzokopiwa unzi ndaramba bhaibhuri pano nezita rajesu. I need my package in my time. I need my package in my season. In the name of Jesus. Hausatomboshona nekuti paunozeka wakuona mari yekutenga bhifi ndopaona vabatwa gauti wane gauti manje bhifi yemanje iragowa kuti late that's another life as it happens. The Bible recorded we have been blessed with each and every spiritual blessing. Everything is there above. Easter nobody ngawatitenderesa yebroni tolongosimuza level ye-connection tolongosimuza level ye-relationship yedu najesu relationship nemulidzi wemuntu. Can I go deeper? Can I go deeper? Wamwangaziso mchawasiyana kuti nemwe wacho wakati uri mawacho zvikanzi naamwene ndakudzokera kunyika kwangu zvikanzi naruthi ndoenda nemi kana mumwe zvanzai vakaona kainini ndakura mwana kanzi kwete my connection with you ndiri kungonyuma ndiri kungosuspecta ndoita nemi. Ruthi akaenda namwene wake kunzvimbo yeIsraeri akasvika kwakanoona Boazi kupfigwa kwakaitwa Ruthi naBoazi kumekaso kuparidza heni asi inini chakatoda apfigwe kuconnection naamwene akaziva munhu wekukonekta naye nhasi ziva munhu wekukonekta naye. Tinaye mufesi akarorwa padanda nezuro tinaye Jesu akada pamuchinjwa nezuro akati zvapera connected to Jesus Christ ende ziva munhu wekukonekta naye. Can I show you something? Can I show you something? Rimwe dhemba umba pakaita baba vamwe vane blessing yevana but vangane blessing one mai munhu blessing iri vana paina baba iri one zvairi one inopiwa mwana one but ane vana two. Muchapasiya pana Jacob nani naIsau wese vana blessing one pressure by blessing then mukada kuona vana vari two one wacho anonzi Esau akagadzira ukama nababa ifavorite yababa. Then Jacob akagadzira ukama namai ifavorite yamai. Then uchaona kuti blessing yakauya maererano nerelationship yakanga yakagadzirwa. Problem yakaita Esau akaita relationship nemunhu achakasika kuita bofu kuzoita connection inarokasika kupofomana. Nyanga une connection nebofu risengo sokushite paunofana kushita. Blessing yakati yauya Jacob akanomhanya kuna amai amai vakatamba frangese munoizivei endaba blessing yaenda akagona kukonekta neanoramba achiona. Iwe unoda kukonekta neni zvakumuvhandei ndichaita bofu. Unoda kukonekta namufundisi vachaita bofa. Unoda kukonekta namuvhangeri mugoti achaita bofu. Konekta naJesu asingaite bofu anoramba achiona. Ita ukama neachazozvigona. Munoziva kuti Joseph ari mutiromo akagadzira ukama neachararama akatoona pahope dzacho kuti uyu ari kunofa anza iwe manje wokurama chinzwa manje pauchabuda ukaenda ukoko izonoto kune mufedzi zondirangarirawo akatanga kugadzira connection neacharama achirarama
And Joseph was a good opportunity because of the protection he made in the prison. So I go to myself with the ground, I'll change without the chamber. Put out the good on the door, not to you. Who got followed down on the Mongan. I know so. Wamanga uya kutawana mabasa. Kutakwenda kune vamwe unomuzwa inzwawo. Unomuzwa inzwawo. Pakupadziswa pano vataura zvese. Ndinonzi kumaJaspana pakuZimbabwe ndakauya kunotsvaka mabasa asi Mwari vakanditendera zvakanaka ndaipinda pahigh grade ndinobata ushumiro hwaJehovha kuda kugadzira ukama. But mugomba jasigare pasi muda kugadzira nevachaita mapofu koma adi kugadzira namujesu asingazoite bofu. How many are ready this afternoon? Alright, men of God, ndoda kugadzira ukama na Jesu. And nyaya yese ndiye ukama. Ukama. Alright. Pane zvakandivhundisa, it's not by effort. It's by relationship with God. We can never try so hard to please God. We can't. We cannot buy grace. We cannot fight for grace. It's just grace. Munasema kuti mukoma wa prodigal son. Nemu ndeuyanza nayo uyu muningina wacho. Vakanetsana pakureso. Muningina akaenda kunyika iri kure. Mukoma ndobva asara ari pamba. Achiripa magadheni, achisakura, achididi. Muchaziya. Haana kwaakaenda. Munosara kuti dzinawana vakadaro. Vokutandika achifa kushanda kuisa lebha yese kuti asingazive chiri important. Prodigal son akauya bhatora pfuma yake ndobva aenda kunyika iri kure. Ari ikoko ndobva azoita come back to his senses. Don't let me go back to my father. Achidzoka haana kunanga kuna mukoma kana kunobata mazodheka tikati kusakura baba wafarene. Ai akaenda kuna baba and he knew the town. Akati baba ndiregerereiko ndakakutazirai handidizeva kuti mwana wenyu. Baba wakati my God handisati ndambozviitirwa izvi. Wakomana uraimuka uyo aishanda munhu asi vakada kumbotora pfuma haana musi wakaurayirwa muka. Akatanga kuurayirwa muka ndiye akagadzira ukama nababa. Uzarapasa kuti gore rino tinofanana chete nenyashi. Gore rino tinofanana chete nenyashi. Ilumidzwa richachanga. Shona manje kuna Mwari vakarozorona bati. Kuna wakaya kuseni. Kuna wakaya pakati pekuseni. Wakaya masikati. Newakaya rodoka. Batinasaka piwa madinari. Ndikuzwa mhepo yaprofita masikati anu. Kuna wakaya Capitoli 20 years ago. I don't care. Kuna wakaya 7 years ago. I don't care. But in the one it is holy muno. Mwari vakuti after isaino munhu wese dinari. Munhu wese dinari. Dati munhu wese dinari. And uchaona dinari kuti nekuti wakuziya chikosa. Uchaona dinari kuti nekuti unoziyana nemabhuwa. Bati kune ukama wogadzira naJesu kuti pakasvikira ipapapo tinoruma zvakafanana. Wobvunza kuti waiwana sei pemitoki ndine ukama nemuridzi wemunda. Handina kufambira masika, handina kufambira masizizi, pandakafambira muridzi wemunda. Turakunamata. Kuna Mwari. Kuli Jehova pachiurarama mulife ino itai tigadzire ukama nemi muzita raJesu. Vasikana vekereke ndikubatsirei. Alo Geza. Hai. Aurorwe nekuti wane 7 years uchidanana naye.
kuti atatone 7 tani 7 years saka zvekuti it's most likely kuti atane time makore wadana nemukomana handiwo anoita kuti murorane but ukama hwamagadzira munguva yawauya ukama hwamagadzira nemukomana nguva yawauya ndoinoita kuti unororeka inoda uroreke ndatoita umakita 7 years yekukomana koita umakangoda 2 months 2 months anenge agadzira ukama unosvika kumarriage amene kandiparidzira vakadzi vari panapa haugare mumarriage nekuti unechitupa kuti amufundisi yedu kuchonechi ndakachaniswa namufundisi chikore that was in 1980 taane 38 years makore ari pachitupa ndiwo anochengeta marriage but ukama makazogadzira moyo mumarriage yanyatsopadzira bababa vana baba chinochengetedza marriage haise kuti ndaka nemazuva ndinayo but ukama wakagadzira munguva yanga kudanana anosvika ta 20 years asingagonera biyasu Jehovah ndominana Jehovah ndominana imboimbira minana gadzira ukama newakafambira Israel kunosanganisa ngwedu yakufamba mazoeda afamba varipo vakadzi vokuti hagonekana kuwaridza mubhedha ari kandimbovabatsire vavo munhu amari kunosera kuti bhaibheri patiri kuparidza panapa nhasi Jesu akafa nezuro but kufa kwakaita nezuro anambogara mupiro akaenda hadhesi tichapatsanangura manheri mababa aenda hadhesi bhaibheri inoti akasiya akapeta machira akasiya akapeta machira ende number 1 ndimari number 2 anotomhanyira resurrection but vakaonotangire kupeta makumbesi but nevakadzira kuwadzana nomhanyira kuya kuchechi muridzi wechechi akasiya warisa nhasi izvezvi so tiite musikanzwa vakamungeje tiite mavisitation tokosiya vanhu vari kuno toenda kumakamai manyuma toenda kumakamai mugoti toenda kwamai maidzipa toenda kwachakazodaro toenda kwastole tonoona CV iriko kuti kasiya kwawaridzwa here tokumhanyira kuchechi handini zvekunonoka ikudinzwa nechechi yangu rekanyakotokuparidza zvangu nhasi handinangwaniwe munoserotatete kuti mwari vachida kusangana nevana vevanhu ndaifunga kuti mwari wamozisi vakaendaona jesu zvekuona majasi mwari vana veisraeri voda kukuonai vane time vakuti mbouyaiwo toda kukuonai ndaifunga kuti mwari vachatuma vana veisraeri endai munodini munonamata 3 days and 3 nights but kune vanoverenga bhaibheri mwari vakati endai munogeza 3 days and 3 nights kwete kutsanya kwete kunamata but gezai 3 days 3 nights kuti musangane namwari but kuna vanouya vasina ku mwari achitora vanhu vakakwesha mana makusani mozisi aitofuma kuvheta vanhu kuti vakwesha here mana zvoti makwesha here kanzi ya day number 1 mangwana odzoka futi makwesha here day number 2 odzoka day rechipiri vane manga yachena so zvanzi jehovha israeri yachena chiuyai mwari havafambire vakatadza kufambira israeri isina kugeza iyo ndobona kupukuta kuti tikumhanyira nguva shirariro vachadzikoro usikaziva kuti kusageza kunokanganisa ukama hwemunhu hwakafambarana naye ibaba kana auya tonotendaini for me kana wapfeka anenge maarabha anokuganda machira so church izvezvi kuna mauya tokada kuputika nosvadzota ichimbamba here chatsikwa nemunhu ari kwajesu
ichaita pungwe. Aiwa tinopfekera Jehovha takachena. Takapfeka stiletto maimana. Takapfeka uniform yakamecha. Tinenge hembe kedu yakamecha. But in the name of Jesus, Father, when you come down, we are here ready for you. Let go and stop it, no matter fight. Ayo. Ndikana ngadzeka dzana rongeka muchopeke muno. Iyo unozisiya chifambi chiri muchopeke muno. Unoziya competition yaunai muchopeke muno. Ndikona zvakasangana ndinamwe kushanda kuti bvumo rwanda kasangana. Engota pasa kugezana imana kana nguwa nemukadzari. Ilikuwa checha. Umamkazi akazapa prayer point munozamu kuzikana na kuema prayer point. Andiri tazoini wewe natokuregere mamservice. Umamkazi akazapa prayer point udakuna matiwe. Mozakera na tsara kwa problem yakanda kunyatso kuinzwisisa. Kuranza kuti wabatika nawo zvishwo. Munhu wamwari zvakatanga 1978. Chidai samukadzaikara problem yekumba kuti wamba hasuya. But paari kushama chitokudza iwe munhu waJehovha. Urikutoona kuti nyange dai ndaiva iniwo zvangu. Rikandiro mhani vhangeri ndene. Wozomotaiwa ndazvinzwa chinyarire tinamati. Jehovha wemina notitike muritirikere. Vasikana vaitega ndikubatsire. Haurorwe nekuti une bhethi rinoti you are female. But unororwa kana wakwanisa kugadzira environment yekuti you are now a wife. Then you go and pray to God, I'm now a wife, I'm ready for a husband. Haurorwa nekuti umusikana aiwa. Unororwa nekuti wagadzira environment yekuti wamukadzi. Step yako gaione kuti ndiye mukadzi mukuru. Madariro ngaiwana gaione kuti ai mukadzi mukuru. Ivi pasakana pano tine mwezi kugwesheni matereu. Imi walipo mayedi alipo. Fire, thunder, fire. Mbuya tichigwesheni masaka uko. Mbuya tichiseva so. Muripo. Ina ndinene wakamuchaidza kudzipadzeni ndina Jehovha mandikuparika ndobandadzokera. Aputanga itemanje ndizosave because yakaita sifusi kusave iko zviri nani kuita kusiri flat uno marriage panoita spirit okusina inonizwa rechecha nyaya ndikuti unoita zvinhu zvinogadzira ukama wawakafambira ibabatirana baba baba manje yatombotsova how many boys around? Hallelujah. Unosema kuti tine boys. Bible not. Baba ndiye mufundisi wepaumba. Zvero kunyaidze kunama tinofanira kutungamirwa namufundisi wepaumba ipapo. But tine problem nekuti tinofundisa kutungamirwa nenhengo. But the Bible says the father is the priest of your house. And then so that you are church. Don't worry about the end of nobody saying. Malama secretary Baba yo. You bishop for 20 years. You food this. And I'm going to watch you in Papa. I don't put what do I show you know? You are the priest of your house. Asimuno serikule wakati. Wakati. Saka wakati in other words, iwe church. I church I did.
inamufundisa yashasa mugodi wanozi mugodi ndio mufundisi kumba kwenu awamai ndio chechi yekumba kwenu ina bishop mugodi but munosera mufundisi kuti ne chechi dzakutosiya mafundisi acho dzachinanga mafundisi dzimwe chechi ende chakunangira mafundisi dzimwe chechi musavashore ndamufundisi wekuchechi kwawo havasati vabva vawanikidza vachinamata anotoziva kuti mufundisi wekwenu haanamati mose kunoita murume rudzive kuti hausati vamboita mistake kona mukadzi anongokona uchinamata everyday haunamati 20 years 8 years uri Cape Town hapana day rawakamboti nhasi tora kunamata usiku maimana saka ndakutembesei mwana arwara ndozoti maoko aya haana zvaanoita kuita murume ungosunga pana tini baba bana batini baba bana tungamirire zvinhu zvemweya mera uone zvako can I go deeper kana uri baba uchibva kana kwauri kubva unofana kuenda kusaini kuratidza kuti uri baba haikuna kuti newspaper nenews zvinhu zvao aiwa Vana baba amen. Munasati mufundisi itotozoita ondakoye kunamata inu batatwala idzi. Vana baba vane zvivindi zvekusanyekisekera kudzimba. Vana baba mhoti ndo baba wacho inu. Haataure nyaya. Ndini baba. Handini ndini zvoko baba bana. Haasi mairi. Zvoti musuwo anosekerera vana vanokwenya. Nditi ndinokuseka zvenu. Nditi ndinasoseka. Unokuseka. Wanaenda mu-exgate bamba kuti baba ndasaseka. I pray for revival in marriages in the name of Jesus. I pray for revivals in marriages in the name of Jesus. Unotadza kuya ivine kurukuro zvaro kumbama ndini. Mwedzi wese wapera unouya kusina kana chinhu. Hakubaza. Apa uswera uchindinda profos basa. Unozomadzika mukujoa. Kana wombonorodza mune hamuna bhajeti manje munoti zvakaoma ise pita apa angachipfapfaidza Jehovha ngaatirangarire nezita raJesu. Takayakagadzira ukama newatakafambira. If vakomana ngoivita pataura munamasi vakomana vita vanetsika yekuti tidei nemavhesi emubhaibheri asere zvakuvaizva ndatoambopota kusandidzika pana matuku pana manasi munosere kuti kune vakomana avaita anoda nemusikana akanopa mavhesi nhasi tiri pana Isaiah 60 next week Isaiah 44 next week Isaiah 53 next week Isaiah 12 Isaiah 10 ininoona kakunge idzi tiri kunongotomba futi mavhesi mwana oita mavhesi mangani ende kuna vakomana vakatotrenwa kunyima chaizvo zvekuti uri musikana soka ndasembizozva kuti vasikana vekudava vanozotanga kutsvaga vekune dzimwe chechi ndave muno ihosho chete akati chochochocho ndikudengekadzika so hosho haitangwe hosho haibikwe hosho haibhadhare rendi kutoita discussion mamufundisi tine problem wasikana muno mauri kutisiya uri kunotora unotora imbodzika maibhururu handisi kuti tenga zvinhu zvikuru kungotenga ivhininika kuratidza kuti chinondinacho mari handina but pane potential muone birthday rako rasvika anotanga kupa vhesi kuti anosera kuti herod akati achiserebhera birthday akarohwa nemakonyeke inonizwa rechechavi ende muno mukapitano unoita kugadzirwa appointment nechechi kutongoonanirana vachechi nandozi dzese dziriwo idzi 3 months muchisha ende kana utomba madirection ekusangana kana kuri kuzimbabwe kanobva kuti uya padavs kona paenda hapana chekutenga chikaziva
Unosangane baba. Engalonida ashakwasho. Atakubona kuoneka. Unokuya kuoneka. Anofana kubvunza nyaya kuti tisu wavhangeri namufundisi. Tisu tinomuda kunokuona iti. Kuona takakunoka awe. Saka izotodza pimba akakutarisa nokubvunza ndafambira iwe. Atofambira muridzi wemunda. Ngatichina zvedu nhasi. Ngatichina zvedu nhasi. Shugu dzano ndedzekuti tive ma-true Christians with a reality. Amen. Church ya Jesu. Amen. Church ya Jesu. Wangana kuti mari ndibatsirei ndigone kugadzira ukama nezvandakatenda. Nezvandakatenda. Munoziva kuti mufundisi kuti machechi akawanda. Kune dzemabhodhoro emvura, kune dzemanoindi oil, kune dzechakazodaro dziriko, handine kudzishora bandiri panapa. But iwe kana wakatenda kune ino, ita zvinoenderana neyawakatenda. Dzakawanda. Kune dzinopa matombo kuti nemwedza pasi pepiro. Kune dzinoti itai. But kana wauya kune ino, unoita zvaitika ndini? Yatakatenda. Are you hearing me? Twakunamata kuna Jehovah. December tsakadzeni in the presence of God. Masakano unofana tokuti kana uri mukomana wako mbobvunzana kuti uri serious here. Ende ndakubatsira uchibva pala munongomuta wanenzwa kai. Ndisi unope kutangira ndirika. Vana vaidhondori ndovatitotobatsira pana kuna vatinobatsira. Amechecha mari. Imana yokuti kuti kuti famba taura nawo. Ndichazopinga rimwe zuva iwe netsike kungochigadzisa pachechi papa. Tazokufambira rimwe zuva tiri. But nhasi ziva munhu wakafambira. Gadzira ukama nemunhu wakafambira. Ende nhasi takafambira Jesu Kristu. Nditerere vadikani munoziva kuti nhasi Jesu paari paJesu. Ari kuparidzira vanhu vasina kukwanisa kuparidzira. Ari pavhangeri kuna vanhu vakafa before him. But iwo vane mukana chete kuti vakagadzira ukama ari kufamba achenda nawo kudenga. Today is the day of making a relationship with Jesus. You might be lost for some time. I don't care. You might be lost for a season. But this afternoon, iti Mwari kana ndakatadza kukumbira ruregerero. Ndoda kugadzira ukama nemi. Kuti pamukumuka mangwana musandisiye. Muzoti Jesu ari so considerate. Because akati kune vanhu vakafa before I came. Ndoda kuvainga, ndovaparidzira zviri zvituma kudaro. Kune vachanditenda, vachabuda neni vachienda. Nhasi Mwari wauya panzvimbo ino Hebron. Vari kuti nhasi is the Saturday where Jesus is doing the ministry to the lost. Are you ready to mend your relationship with God? Are you ready to create a relationship with God? And everything that you're going to get in Cape Town, in life, in the ministry, is because of the relationship you have with Jesus. Lekani mokodza kuziyana neni, akuite kuti udzikino. Kuziyana mufundisi, akuite kuti ugare zvakanaka. But kuziyana neakadaidza mufundisi. Nhasi toda kuenda pamberi paMwari. Kusina kuimbirwa naJehovha. Kusina kuimbirwa. Toda kuti unamati kuna Mwari. I need a relationship with you. I need a relationship with you. Munamato wangu. Kuti patopedza conference inomufundisi. Toda kuona vanhu vari dedicated in the ministry. But if I come to church and that family munhu, kune vamwe vandiri kuappreciate vakazora munhu distance yaari kubva, you can tell with this person is committed for God. Ivavo rambai vakadaro Mwari achakurangarirai. Amen. Church yaMwari. And when you are coming here, you are not coming to be recognized. And you are coming here not coming for a post. When you are coming here, you are not coming for a chance to profit. But you are coming here for a relationship with the owner of the land. The iye ndiye achazotibhadhara pakupedzisira.
ukaita kuti chidya kuti problem kana auti kana problem ndiye muridzi wemunhu. Ndaidzidzisa pane imwe nzvimbo mugoti pandada kunamata ndikatinosera kuti vanhu vanokanganwa kuti chechi ndiyaJesu ende tese tiri magesti aMwari. Unoziva kuti gesti yaJehovha isusu, but kuna vamwe vanorambidza kuti vese magesti evangu. Hauna kundibata. Ipapa paingoti tira kuti mari yadzoke muna Judha. Kuno mwana bvata mamunyanya ndiyo muridzi wechechi. Ichechi yaJesu inodaidza gesti wainoda. Ndakuudzai kuti chechi yaMozisi yakaenda mufundisi 1 for 3 years haina kuchinjwa. Kwa hiyo unotanza agarisa ndiwani unomezva kuti kana agara apa kufana kuenda uye mumwe unayo spirit of idolatry. Aiyeni nasi chechi ina panzvimbo yako uye kunogadzira ukama nemuridzi wemunda. Ende chinonyanya kundinakidza mufundisi mari zvawakaita. Moses aikakama, Aaron was fluent. Do you know that? Shouldn't by design Aaron ndiye mufundisi. Aaron aita kuti hallelujah hallelujah hallelujah. Oneswa izo hallelujah hallelujah hallelujah. Mane vatayo Moses anokakama ita mufundisi. Moses akuti leto achaibuda kuswera mangwana. But it doesn't matter. Kana uri mwana waIsrael don't worry. Iye nekukakama yetu noyambuka Red Sea. Amena randini chechi panapa. Don't look for eloquence when you are preaching. Don't look for excellence when you are preaching. Ingotenda akatidaidza. Ndanosari kukakama kwa Moses wakatembora pfungwa. Fluence dzana Aaron dzikavakasviburu. Fluence dzana Aaron dzikavakasviburu. But kukakama kwa Moses unonyepa. Ende marondo ziya masikire kuti kana chikakama kana asvika panoita sei. Ndino kuti ana Israel anga vachimhanya. Vari kumhanya kuti angana vayo veIjipiti. Vachida kuti vavateke vaIsraelites. Kumberi kune gungwa. Ende Moses anokakama. Saka Mwari vakanoti kuti ndiite miracle yekuti Moses taura kugungwa. Zvino nini? Vanosvika tacho kuti izvi zvichiita zvokusimudza. Vanosimudza chokutanga so. Anochecha Mwari. Don't worry, Mwari vanoziva zvekuita nesimbi yavo. Usatyireva, usatyireva. Ndanyangara kuti leBC leti, vari kuti leBC wakusvika. Moses anoziva kuti Mwari vakanomudzwa sei. Saka nhamo yavo haisiye kuti Moses naMwari munotaura sei. Nhamo yavo ndeyekuteerera Moses akatumwa naJehovha. Kana kubatsira manyenga usiri kuda kana kubatsira manja. Zvakunamata kuna Mwari. Takafambira muridzi wemunhu. Start to pray to God. Jesus. Our God knows no boundaries. Pane chandiri kupiwa izvo zvina mweya mutsvene. Kune vanhu vane marelationships ekumhuri dzavo ari broken. This is the chance. This is the time. Wherever you are, maybe when a family in Zimbabwe you are disconnected, I need you to pray to God. Whether you are here, your family is not that intact, may God visit you. As we are connected to Jesus, may our relations be also connected. Even if you are watching us live on Facebook, we are saying wherever you are, even you are at home, wherever you are, be connected to this anointing at Hebron. May your relations be connected in the name of Jesus. May you be connected to the owner of the field, who is Jesus Christ. We prophesy the whole world in the name of Jesus. Every continent, tunamata kudzokera pana Mwari, kugadzira ukama naJehovha. Masikati ano masikati ekudzokera kuna Jesu Kristu. Ndautobate hana yako as I want to pray. Paurubata hana yako rikubvuma. Ndoda kugadzira ukama nemi. Ndoda kumenda, ndoda kuwedzera pawanga uri Mwari. Baba ndiro kutendai masikati ano nekuti muri Mwari. Isaiah obati ndiani kwakatenda zvatakaparidzirwa. Vana venyu Mwari avatenda wherever they are. I pray as a man of God this afternoon, even also as I come before your throne. Pane pamwe Mwari patatarasika, pamwe pacho Mwari takatarasa motive, pamwe pacho our connection is becoming loose. But this afternoon, oh God, we make a reconciliation in the name of Jesus. We come, oh God, and to reaffirm kuti takafambira ni Jesu. Tibatsire Mwari tinzwisise, tigadzire ukama hwedu nemi Mwari. Patanzwisisa kuti miJesu kuti tikagadzira ukama nemi, imi Mwari hamukotsire, imi Mwari hamuite bofu, imi Mwari hamurare, imi Mwari hamukanganwe.
tikagadzira nevanhu vanotikanganwa, tikagadzira nemakambani anotikanganwa, tikagadzira nemashamara anotikanganwa. But with you Jesus all things are possible. Baba ndinoprofita marelationships vari mumarriages ari pano nezita raJesu. I pray ngakomborero muzita raJesu. Tinokutendei Mwari, vanhu vakafamba kuenda kunyika dziri kure, marriages anosheka, but evari muno Mwari, I pray that they may grow towards together in the name of Jesus. Baba, with the passage of time, I might grow stronger and stronger in the name of Jesus. Even Mwari chino chawo chechechi ngatirambe chichiwedzerwa nezita raJesu, kushandira Kristu ngakurambe kuchiwedzerwa nezita raJesu. Pamusoro pazvose toziva kuti zvese zvatinowana is because of the connection that we have with you Jesus Christ. Tinokutendai Baba, tinokuzodzidzirai mbiri runyararo pasi muzita raJesu. Amen. God bless you.